Hakuna mwechete. There is not even one of you Aona chimwechete. who saw any one of the 6 items. Vurai button. What's good YouTube? This is a boy brothers and us good. Welcome back to my YouTube channel. If it's your first time, like, comment, share, subscribe my YouTube channel for more and more content. Understand? Kana uri mnyoni wana batiri kuti subscribe mahara ndika dautaura nyaya kupisa na senda kana nyaya kwa Makandiwa mukuziya nyese 1 million anga chitrend ime ukashaka na simba kunogeza tatadza kana kunogeza chitange ndauza vane pana pamakoesa ari kuitika season ndino wana updates ari kupisa. Understand? Pashaya kana munhu 1 atora 1 million kwa Makandiwa ma prophecies enema nganga ma profita zvipukana zvese mpuro ma wife matsvatsva pana kana 1 aona kuti mune chimungo saka zvirezo kuti hapana aenda ne 1 million aiwa Makandiwa chibaba kumana kuti muzorere mega video rinoteerera Makandiwa achinyadzisa vanhu tatozona vamwe baba kutobvisa comment vakutotendeuka kuti aiwa ndachade zvokuprofita vanhu rukunyepera vanhu. Understand? So if it's of your time, please like, comment, share, subscribe my YouTube channel for more and more content. Understand? Pana pa ndo pano ya ma updates anopisa ku subscribe mahara saka subscriber ubva waona video rinoteerera. Let's go. This is not a toy. Is a toy. This is not a toy. We can take this through the courts and they verify proper binocular. These are proper pair of binoculars. All right. Zvakanaka. All right. Mirai Magada. Come. All right. Please, say. Let's listen attentively. Right. So far. Parisino. So far. Parisino. Are we still in agreement that none of you wrote a pair of binoculars? Is there anyone who wrote a pair of binoculars? All right. What does this mean? All right. All right. Okay. Hear me. As Reve, please. This doesn't mean that these people are fake. I'm going to show you something. It doesn't mean that these people are fake. That is not the point. So please bear with me. Bear with me, please. Bear with me. So, mapepaya. The second thing. Number is 6. The number of the things in the trousers is 6. Pananyora 6. Is there anyone who wrote 6 things? Hapana nyora 6. There is no one who wrote 6 items. Cherodai ndati 7. Hapana nyora chi. Even if I had written 7, no one wrote 7 things. Mapepa yachinadira kuti tiachengete. We need these papers for the record. Let's look at the next thing that is going to be taken out of the trousers, whether someone put your hand slowly. We'll give you the names of the things after the exercise. Raise it up. We'll give you the name of this thing. You can place it there. Right, right, proceed again. Put your hand back in the pocket.
Mouth isaipa screen up. Put it on the screen. Akondeke kuti mkanwa musakanganisike. That's a mouth freshener. Pana akanyora wako. Did anyone write mouth a mouth freshener? Did anyone write a mouth freshener? Kamushonga kari mu group remishonga. Kamushonga. Hapana anyora isai basi. Someone may say that is fetish. No one wrote that. Isai zvekare. You can place it down, put back your hand right back in the trousers. Ana chiremba munoziva kuti chicho. Doctors, what is that? Inonziko. Thermometer. Pana nyora thermometer. It's a thermometer. Did any one of you Hapana, write a thermometer? pass. None of you. You can put it down. Pass. You can put it down. Ngatipinde zvekare momwe. Pakanoziva kuti chicho. Does anyone know what this thing is? Zvese zvinechekuita nekutesta zvese. Test kit iyo inozikanwa. Hapana nyora test kit. That is known. Did any one of you write a test kit? Hapana nyora zvekare. Sainyu zvekare momwe. Dzosera yenyu zvekare tione. You can put your hand back in the trousers, in the pocket. Iyo nyasokabhendesa iso kaonekwe kuti kanoshanda sei vanoziva vazi kabhendesa kanochikoka nepapa. Bhendesai. Pana anoziva kuti chicho. Does anyone know what this thing is? Inonzi chiko iyo. What is this? Antenna kana aerial. It's Pana an nyora antenna izvozvo. or aerial. Hapana. No one wrote an antenna or an aerial. Alright, sainyu pasi. You can put it down. Right. Buritsai chimwe tuone. Buritsai chimwe futi tuone Can you bring chirimo. out something else? Sisina nditi. Right, chibvisa trouser chaipapo There's tuone. nothing. Can you remove the trousers from there, please? Buritsai omwe pindi gurai futi tuone zvatamboita zviye. Can you turn it upside down? Pazvinhu zvese zvabuda umu. Of everything that came out of the pocket, Hakuna mumwe chete. there is not even one of you Aona chimwe chete. who saw any one of the 6 items. Vurai battery. Sudurga mirai ni papa. You Mirai can ni stand. chapa. Can you move forward a bit? Bring out the pockets, turn it upside Alright, down, pindi gurai zvekare tione mukati. turn it inside out so that we can see inside once more. Fambai naro muchibva uko vachiona kuti ndiro rimwe chete here kana Go kuti and rachinja Go harisisiri reri. and parade it right from the end, coming this side. Now, Ask them to see whether it's still the same trousers or not. say, this is supposed to be happening in church. For your own information, vamwe venyu hamuna knowledge. Some of you don't have knowledge. There are certain churches where they actually do these Kune mamwe things. makereke avanotoita zvatiri kuita pano izvi. Zvinotoitwa mumachechi izvo They do zvizvi. it in certain churches. This exercise we are having here. Vachada kuribata bhurugwa iro. They no longer want to touch these trousers. All right, fambai. You can walk through. All right. So, hadisi kuzotanga kuverenga mapepa enyu. It's not We're for not going that. to read Hadisi your kuda papers. We are not here to humiliate anybody. Hatisiri pano For your kuzonyadzisa own vanhu. information, Kuti mungozivo, inini, I'm part of you ipapa. ndiri umwe wenyu pakati ipapa. Inini, Inini if I pachezvangu. was standing there writing, Deno ndanga ndakamirawo pakati penyu I ndichinyorowo. was going to miss this. Ndanga ndichapotsawo.
this is something that I cannot see. izvi zvinhu zvandisingagoni kuona. Okay? Ndizvo here? Okay, all right. Yeah, I think waona fambisa. I think they've seen. You can walk through. This doesn't mean kuti vanhu vesava vaone. This doesn't mean that these people cannot see. And it doesn't mean kuti hapana mafake. And it also doesn't mean that there are no fake seers here. All right. You people in Mbondudzai, how about their confidence? What have you seen? Ko chokwadi chavainacho vanhu mimi chimbondudzai mazviona sei? All right. So, even if I'd put one item in nayo, Kunyangwe dange ndaisa chinhu chimwe chete. it was confirmed that no one was ever going to see that. I Hapana, didn't need to put the aichiona. rest, but I wanted to increase my chances at least. Ndoda kuvandudzawo Kuna mukana anoona, kuti zvichida anoonawo. at least one would One. see one of the items. But now what is strange is that these people have written things, Chisinganzwisika apo ndechekuti vanhu ava pane zvavatonyora things pasi. that they have seen. Pane zvinhu zvavanyora zvavari kuti vaona. Yet those things are not here. Asi zvinhu izvozvo zvisirimo mumudhebhe. Yet they have seen Asi vari kuti vaona. things. Vane zvinhu zvavaona. All right. So, it means this exercise, ndoba yatofira. Haina kwaichaenda unless paino mwana ofungira kuti vachazoya nemwe kona yakati nekona yakati, but sina kuita zviri clear. How many of you can agree with me that we've done it fairly and it's transparent? Vangani vanobvumirana nekuti tazviita nemazvo All pajikerere. right. Panemi mauya maparticipata. From you, the participants, Pane anofila kuti ndabirirwa. is there anyone who feels that they've been cheated? Ndaitwa chitsotsi. There's been a trickery that has been unleashed on them. Mese muri kugutsikana here kuti zvaitwa zviri fair. Are you all satisfied that the exercise was done fairly? All right. Pane here anofila. Pane here. Is there anyone who feels? All right. Hear me. Dinzwe, Vamwe vanogona kunzwa kuti nzvimbo haisi kundiitira zvakanaka. some may feel uncomfortable with the Ndingazoda environment. kuita zvekare ndiri away from this place. Probably I would want to do this exercise. Vada kuzombotraya futi. Munoda kuzombovingwa muri penyu. This gentleman wants to Muri try pamuzinda wenyu muchinyatsoita chaizvo. in another environment which is Huh? not here. Magetsi akuvhiringidzai. Chokwadi. Magetsi anozviita mari. The beaming and the lights confused me. Magetsi avavhiringidza zvokuti He was vazoaona vapedza kuti mune magetsi muno. By the beam of the Vapedza lights. kunyora. All right. So if you want us to, this thing, okay. So what we are going to do, imimi, hamuchanyora zvekare pamapepa enya. There's nothing else that you are going to write on the papers. Ndakungokukumbirai ndechekuti unokwanisa kudzokera kunzvimbo dzenyu. You can go back to where you are sitting. Unless paine ane mubvunzo ane zvaasina kunzwisisa Unless pari there's- zvauri kufunga kuti hazvizi fair. Someone who has got questions. Avane something zvauri that kuda they thought kutaura is not ngatinzwei. fair. Ava mwane mubvunzo ava pamwe zvaitwa nepasiripo. It's not about kuti tinoti tabiridziro asi tanga tine strong belief yekuti anza yatapava We had a strong belief that inofanira what kunge we're iri doing now, yechi7 All we're right. supposed tine to be strong 7 belief items. yekuti iyo pachi7 inofanira kukwana ikasakwanawo pamwe tetaona We ziri thought there would be 7 items. asi Come again. Mati kuti tine strong belief yekuti anza yanyorwa apa
yataisa. We have a strong belief that the answer that we wrote pachi7 yanga ichifana kwana. Saka manyora 7. Aya, ndikuti atitawana ma-objects 6. we saw 6 objects. Iyi ndo yechi7. This is the 7th Iri one. baba ndeyechi7. The one that we wrote down. All right. I bet guys, thank you for watching the video to the end. Please like, comment, share, subscribe my YouTube channel for more and more content. You understand? Baba ndi baba. Mazvionera mega zvaitika. Kana nienda kuenda ku VFIC. Anyways guys, thank you for watching to the end. Tango.